che munzi zvotogwa navakomana vekuzambia asi peri mushe muri yezimbabwe. Zimbabwe inozikanwa kuti aiwa iri very very corrupt, nyanyini pamatenders anoitiwa anenge achinzi matenders ari very respected, aiwa anofanira kunyatsokuitwa zvakanaka, anoonekwa achiteka the opportunity kuluta maresources. Takuona vakomana vekuzambia vakutoteka opportunity yekuta kutomoka Zimbabwe. Sanapinda mashoko abuda chibva kuma-activist emunyika yeZambia, ndotibva subscribe like button on the bell icon. Tina paendo pa Joseph Kalimbwe anoposta the new parliament sezvamuri kuona izvo, ani muri kunyatsa kuona kuti road yakanyatsogadzirwa, miti yakanyatsokuiswa parliament iri kumusoro uko. Anonyora achiti wait until you hear someone got a 50 million to plant those 6 palm trees. The news may come out in form of voice notes in 2025 after one comrade fails to share the challenge with others. This is Southern Africa, Sishaba, Samulimo. Things don't shock me no more in this region. Antu mashuku kuti aiwa muchatonza kuti kune munhu akatoswanda 50 million yetenda yekungoplanda these 5 trees. Mashoko anotaurwa pana Joseph Kalimbwe achiti ino iSouthern Africa tatojaira kutonzwa nhau dzacho, muchatonzwa pakutotaurwa nhau iyi yekutoti aiwa mari yakadyiwa noda kuti munhu anenge aramba kuchisheya mari yacho yetenda iyoyo. Aiwa chimotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa tichiona kuti aiwa vakomana vakutoona muchiona nyika yenyu aiwa yakutomokewa nezvi yakutozikanwa kuti Zimbabwe ndo zvairi tori iri corrupt. Titudze mafungiro enyu pena comment section medu, musangano subscribe kulike.